kule isusu tatenderera muno magaza mukatiratidza madhipatimenti akasiyana-siyana kungoro kumabhara zvitwa zvemalaitsi but then tazoya pamuzinda penyu pamune muchitiwo apa ndo pane boys renyu manje handiti ramba kuziva kuti muno mune uchifunga kuti munotyisa kana usingamuzivi saka apa pari kubaka moto panoitwa nezvenyu apa ndo panoitwa zvemabhusha saka tikaenda pedo zvakaita hatiputikirwi manje hatiputikirwi totonatsa kusvika unatsa kuona zvanenge achiita alright saka chitsana mune zvipikiri zvakasiyana-siyana purpose yezvipikiri ndezvei izvi amona mururu wedu hazvizvipikiri but mururu iyi yataichiboresa mabhushi edu apa ichationesa alright saka ndepi yenyu genga iwe unonzani chimbotiudzawo unonzani zvaunenge uchita izvi ini ndonzi Farai Murandu inoita basa iro rekugadzira mabhushi vamuri kuti zvipikiri izvi kaizvi ndo yatinoti muururo nechishona ndizi ine masaizi nemasaizi mapapade tichida unoiisa maburi acho anogona kungosiyana sandika ichi andiri kubora ichi kaizvi da kuchiisa apa da kuchipresera apa cho iri pamstop reparori so pana edu yakawanda yatiri chingoita ndizvozvi alright zonwa saka mukaborera povhu wadiwo vhoisa apa ndo ndenda kuti unosungirira pamotikari kana chingezvo saka icho chonzi chii chauri kubora chachechi iri bushi ndoda kuitwa rubber inoda kuitwa bumstop iri bushi ndo matayi edu munoti matipa mazimota mazikurera dano ma-earth movers zviri kubuda zvimwe mukati aiwa hapana zvakanyanya saka zvikasuitwa nemushini zvongoitwa neuyu chete iripo mushini inokwanisa kuzviita takatombogadzirawo wedu isusu utega zvedu tichigadzira nepfungwa dzedu mushini takauendesa edu kuGreencroft ndokune rimwe bato redu rinobatira riri ikoko alright saka iwo munhu akauya nechinhu chake achipinda kugadzirwa iyoyo bhambu stata yachoni zvotora nguva yakadii kuti upedze ndowanzoda kuita chinhu chiri perfect ngati 1 hour charinenge riri right alright chimwana chihutsu hutobuda neseri kapa yes ndo perfect yacho iyoyo perfect job musatombotya basi ndokuti chiite sei wadini manje kuda kuti apa sepapa pamukona kupedza kubora ndizi ndichapresera rabha yangu apa yosvikohukira mabhaudha anosvikobata mukati kuitira kuti tisazovhomoke joring yachapa pabasa paro chakufamba achitozombovhomoke nenhau imaukayandaisa mukati umu ndatoita kunamirira ndiwo waita futi apa kura kuti mota yemunhu yechisimbi chachakatodonha chakadonha zvakabva zvese necheipapo ichi futi ichi ndimagadzire zinongonyanya kuita seko akarasa hana uzochiona saka pakufamba pachoni saka isusu takutoona kuti tomodifya sei zvese tinogona nekumodifya zvese zvinoita varungu zvacho izvozvo zvinoita varungu zvacho izvozvo pamko iro zigwenjere riri kudiviro nderei manje iri ndo rinonzi control ndizvozvi zvakaputika musira yange iri excel iri rinonzi control arm chandiri kupisira apa ndakubvisa rabha iyi yakafa rabha iyo irapa ndozoisa imwe yakaita kunge iyi ndoisa ipapapa ndogadzira pushi rangu saka zvaizvo izvo yatimboridzorera ritsve kusvika ranyunguduka chapera chese chirabha chiri mukati alright inga ko iri rinoita kunge sebanga icho chii ndechei handi izvi zvinoburura ko izvozvo ichocho ndechei muururo mumwe umwe futi muururo weimwe type sebataurira ndaita tine masaizi akasiyana-siyana kana muchizvoona kuti pane mukobvu nemutete katangooneka sezvizvi apa vakuborera reapa pamanje
pachire apo iyo chamuri kuva mandiratidza icho saka unotanga nekadiki uchingoshepa usvika zvaita wasvika kuva nesaizi yechi yesenta iri pakati apa oraiti sei muchishanda musina magurovhosi zina magurovhosi zvomuda izvozvo muona kambani dzedu sezvo mukuona apa papatiri panapa pasefu kugadzirira zvinhu zvedu so zvichaita hazvo nekufamba kwenguva bata musiti kana mamaski chavanotodiwa panapa but aiwa tichiri kukura zvedu mufanira kuva protected sure because apa mune muchifema uti wega tozongobatsirwawo nemhepo inenge ichindauko ukamira uko yairi kubva nako unongori safe unogona kuti uti wacho ungoenda uko iye ari kuno because ndaona nge masenda akadai akawandisa nemunhu anoita zvakadai kwa vamwe vatanzi anoita zvekubikwa neuchibikirei pane vanoita zvekubika munoona mai mukandiudza nyaya vanobika tokasika ndatanga kuto china chinobutika unongobutika vaiva vanobikira isi ndototanga kuti aiwa ava hana kunaka kudarika yedu isusu rodhi yedu isusu muno muzimbabwe marodhi edu ari muno mari akafa marodhi edu saka rabha yedu ika yakasimba zvokuti nerodhi dzedu zvinonyatsoenderana unogona kutoita kana 3 to 5 years usinambobvira kugadzirisa mabushi kana chinge taisa sei makazoziva sei kuti type iyoyo yakasimba kudarika yekubikira isusu tiri madofa aya akangwara anokopera handiti obvazo takatoonawo zichiitwawo nevamwe vedu zasuko takabva tataiwa zviri nani nesuwo tiitewo kuno taitoendawo tichitonovapa basa but uyo uri kutoitawo chimwe kauyo itori bushi taipiwo kuti iyoyo anomaona changa achipisa chacho chirapa ndiwo charida kutonogadzirira chiri kokusei chisinatsobuda zvakanaka odzoka zvingobora kusvika zvaita buri racho rakwana basa rinogwadza iri but guys pfeka izvizvi mamaski utsi hwamuri kufema kwaoma aiwa chokwadi chatoona kuti chizoita iri kureva kuti bushi rari kugadzira pandiro yemota hombe iwe nonso uyu tisooni ndazikujaira basa guys zvokuitika magaza izvi guys magaza true perfect hatina motikari yatinosarudza manje kuti toisa pamotikari apo ndanotisa kuti vanhu vari kuzvita vafana vechidiki ko vafana vechihombe haufa vakuru manje vakuru vedu vanoziva motikari idzo dzakudhara idzi isusu toda kutoenda mberi saka adhawedzi kuvasaiza ndikutovasaiza handizo ndikutovasaiza kozi isusu magadziriro atakuita motikari chatobvokechi rabha yapera manje ndosaka ukusunga kuti vachisaputike nandichisunga kuita kuti senda yangu ika isazosara senda kasimbike pakati ndokasenda yes saka da kuziva iwe yabora pa so what's the next step akuenda unoshepa bushi rake iri anongona rifokona izvo asati ranaka achaenda unoricheka kusvika kaita kasekuka kusvika rakukwana apa akunoricheka ipi manje anorichekera kuseri basa saka apa ndoendana nekunoona kuseri kwachona zvekutoti inini ipapa da unopuresera futi mese handida kunoona saka vachi takunoona kwanonosenda kwachona rera basa rese manje saka unonzi kuchikwa takuenda kwandezveworkshop kwedu kwatiri manje tichomboona workshop yemagasa guys tiripo pakati alright ndo kuno end of story aiwa papana zvinoti pururu zvimoto ko ichi chatosazotota sei ichi handiti tapisa panapa saka chinenge chiri kupisa sati apa tinongoisa mvura kuti chipore so that ndoona mashandiro chibata tori office department alright size manje saka makuita sei
Vakumaka size yepushi rachona. Tinoita kumezha size yerabha inokwanisa kupinda pakondro amureda. Makira apa ndinoona kuti ndikamaka so handiti ndakuona kuti ndiri kukata pandiri kufanira kucheka ndepapa. Saka ndouya ndakuita sei. So ndo mushini wacho unoyu. Ya ndonga mushini wacho unowanzoshanda ndeuyu. Mapanga izvozvi. Panga irori ndo richacheka kusvika sini rakukwana. Alright. Vakurodza manje. Shandise dumwe banga. Chibhaketi chedu china mvura kuti. Chechita mvura yekuti muzopota muchitesta. Kumhanya kwebanga rinoita easy. Alright. Ufukati kepuranga ndinogireka chisini che. Alright. Samati mukuisa zvimvura kuti padimi. Apa banga rangu ndoti rinyatsocheka kana risina mvura manje rinoita like ronetsa kufambisa. Alright. So kaisa mvura manje rinenge rakutsvedzerera manje kuti ndizvo ndichii manje. Ya, iyi oil. Oil iyi ndoishandisa kuti panoita kuti paite rinoti lubrication. Iyi oil haisi yatinobvisa panonge pachichinjwa. Used oil ndiyo. Unotozoishandisa something. Inotoshanda. Ndakazvinyumwa ini. Inoperera pana. Ndakazvinyumwa unoziva kuti oil iyi pane zvainozoshanda chete hazviiti. Kana ungangochengetedzi oil like that. Ya, inotoshanda. Modii paya. Ndaisa oil yangu iya. Zvinyatsotsvedzerera zvakupinda mukati. Ndopatotanga kushandisa vice radar. Iyi vice nderekuti muite sei? Rinopresa. Rinoita kuti zvinyatsopreseka. Muone zvinhu basa racho. Saka munotoziva basa kaima panhini. Ndaichokusaiza kaini. Shuwa kandakusaiza. Panotora mabhenzi panapa achitoda kutoitwa. Mabhenzi auto. Nambotaura kuti hatisarudze kuti motikari yakaita sei. Tinoda kana dzese. Dzose. Kunze kweidzi dzaako mazuva ano. Nana Tesla, nana Bentley nayo haiko. Nana Lambo, Langongo. Haiko koko. Alright. Ndopata sunga. Sapa dasama kupinza mukati. Muna mabura angu ayana nchibora. Nobva apinda baiginya. Ginya sure. So unotoita 6 pack panapa kaiwe. Kuonda chete batia. Ndikuonda chete. Simba riripo. Sandonyodzereka. Ndinda ndichadoneserwa oil naJehovha. Ndaizoti naye murandakazi. Saka unoita kuti neimwe divi. Kusvika sini layazopinda. Alright, anonzi masini. Yeah. Saka chimushini ichi chichangova chenjeka ndimakasitengera chimushini chenyika. Yes. Alright, muri a group of how many people? Panapa toshara 5. 5. Saka unoti rasamani wewe. Koti mupesi umwe, koti iwe, koti uyu, umwe wechi5 ndiani. Then hapana abuda enda kune imwe motikari iri kunze uko. Hasi kumwe futi rasamani wani chete waiti. Marasta mangani imagoira. 3 tine ma 3 marasta pana. Ni 3. Alright. Isusu tisiteka tisiri marasta. Apa unongoramba uchingotenderedza chete kusachese chanyatso batana. Ayo. Andovagara muchipa grovos pepa andokanganisa. Nando kuvhiringidza because unenge wakamirirwa manje nevanhu ndati unotombozara vana. Wakata kiu. Ya, mumwe nemumwe ari kuda zvake kuti zviitwe. Saka imimi munonyanya kudhira nepasi pemota. Yes, suspension. Yes, ezvayo. Ndiyo munodhira nayo. Alright. Saka iwe sei wazofunga uchekera apa pausina kuita zvaita uyu?
zvasiyana manje zvasiyana type manje zvinhu zvacho riri mountain ichi chako ichi ndoma inonzi machiya mabhushi bamstop nebhushi zvakasiyana right chatinoti isusu bhushi irabha yatinenge tichiisa pamotikari ndo inonzi bhushi then mabhushi akasiyana kune pamacontrol arm mabamstop kweta mamounting chichi zvawanda pasi pemotikari zvakawandisa iya uyu ndo inonzi chii control arm saka nozoziva sei kuti control arm ndo yaita dambudziko zvinooneka rabha yacho mafira inenge yaita mota inotanga kuburisa ine sound nemasounds ainoburitsa motikari pasi imi panapa mumatoziva kuti ichi nesound tikatonzwa sound tobva tatonzwa kudaiwa chakataka saka oiri totobhukita futi zvabhere kuti ndichipinda uyu wapinza neimwe shira ndopakaipa kuti ndisingachichida kuti zirambe zviite tight marodzi edu ekuzimbabwe then vamwe rasta sorry rasta ava ndikuvaziva rasta mani imi maiti munokuti saka muchiita zvekutendedza vana maishoimba futi muchiimba zvekuti zvaizvezvizvikazi takambozvimira hedu pakuti tine zvimwe zvatiri kuitawo zvechi basa redu ratiri kuita takazowana zvekuimba izvo zvaikonzereswa nekuti taishaya mabasa ekuita chichichichi matakazongowana kachansi kekungoti ichi tingoita zvekuti zvinotiraramisa muupenyu kubva tamboita zvekuti zvekuimba ngatimbozvimirai timbofokasa nebhizinesi redu kusvika tasvika taona kuti haiwa aizvinezvi taakumberi tozotangawo kuitawo zvatinenge tichiita ende kuimba kwacho hatiimbe zvimwe zvinhu zvaizvo zvekuti zvisina musoro kana kuti zvisina basa zvavanhu vanoimba zvinhu kwazvo chimonipa one sample right one sample inini sample yandida kukupa yapa iconscious ndakainyora ende ndakaimbira mai vangu right inonzi maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama andikanganwe amai zuva rega rega ndokufungai mwana wenyu ndinongochema amai mai vangu makaenderei ini ndavenerera apa zisina wekuchemera saka inge dedication song mai venyu vakashaika sorry when did go when I was 15 unoimba kaiwo zvekutodero ndotoimba chaizvo saka song inoende kunorekodwa lini manje chiridzewo chifamba kurekodwa icharekodwa chimbodzokorera maindinyaradza maindifadza maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama andikanganwe amai zuva rega rega ndokufungai mwana wenyu ndinongochema amai mai vangu makaenderei ini ndavenerera apa zisina wekuchemera ini ndavenerera apa zisina wekutaurira maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama maindifadza pandaichema maindinyaradza amai maindipfekedza zvese zvandaida maiedza mama fambai zvakanaka
muzorore murugare, fambai zvakanaka, tichaonana zvekare. Hembe maindipfekedza, chikoro maindiendesa, zvese maindiitira. Chikoro maindiendesa, hembe maindipfekedza, zvese muchindigezesa. Maindifaka, mana ichema, maindinyaradza, amai. Saka mapesa patingavabasa chete. That was my first song. Song yangu yekutanga. Asi hatisati takurekodha. Chazonyatsoburitsa hedu. Aripo Gozha Mangoma bata. Saka uyu ndimwe futi kwa mupesi ndomuzivawo. Timbotiudzaiwo ndiononzaniwo futi. Inini zita rangu ndoitwa Walter Chapumaira. Ndakaberekwa 30 December 1993. Panapa ndeo mumwe wangu anenge ndichirova masong naye panguva dzinenge tisinawo zvekuita zvedu takagara futi. Serious? Because papa pane imwe song yataka pukuta msodzi orara pachesti mudiwa ndokuda. Vakaipa. Saka pati unogadzira chii manje apa? Tichakugadzira ichi. Rubber dust cover repashoko. Rinoitirwa kuprotecta shaft yeshoko. Like so. Saka ichi chakatsemuka kaichi. Zvino ava manje kai zvinozokonzeresa nezvekuti kana chinge chatsemuka kudai so dust rikapinda rinoafekta pashaft pana then pane siu riripa rinenge rakaholda gasi rinenge riri mukati. Saka siu iroro rikaafektwa nedust rinobva rafa, then gasi riya neoil inenge iri mukati inobva yabuda neipapa. Shoko rinenge raita se rafa. Saka pashoko rakafa kwachichi kuti apa shoko apa rakafa ndonyaya iripo pana. Because shoko iri zvariri kuita ndezvekuti pamotikari tikariisa tikatesta motikari tikaishoka kudai iri kurira pariri kuita pakukwira nekudzika kwaro. Ndo problem neshoko. Saka shoko toita kutsvaga rimwe second hand toisa apa kana kuti muridzi wemotikari kana achikwanisa kuafoda mari yeshoko nyowani. iri shoko rangu kai. Anokwanisa kuenda unotenga ega zvake shoko mushoko. Zvakaitika baba. Saka kuzodai kubharuka chakabharuka nei? Guys, ndo chinhu chandaitaura palive stream zviro kuti pane chinhu chiri kuti gugugugu. Saka vakomana vanhu vakandigadzirira zvekutanga zvikaita zvina problem. Saka bva ndazodiscover kuti pane chinhu chakadi chiri kuita noise zuro vakandidzoka nemota yako. Guys, irori ndo rakandidzoka. Samuona apa manje papakadai osuro pataifamba. Saka ndino ndashauta ko chinhu ichi chakudai ichi inini pandaifunga kuti simbi iri kurwana neichichi ndo zvandaifunga. Ndasingatozivi kuti kune simbi inoenda mudenga kudai osuro zvakare. Zvakaita sei? Saka indatofunga kuti ichi ndozoda kuchinjiwa ichi chakadzika kudai osuro. Rubber iyi inofanira kunge yakabata yakapinda umu. Saka ini ndaifunga kuti kwaye nayo kuti yakadzika kubva muposition kudai. Yadzika saka paishoka motikari ichi chinenge chakugarirwa panzvimbo chinenge chakapinda mukati. Ndozvinozoita kuti chiite